chii chinombonzi ngozi nhaye mukoma. Vamwe vanoti kune zvakawanda zvinoitika ora tirega tichonzobhuka moyo. Ngozi kuti imi muzoiti ngozi makaiziva sei kuti muzoti ngozi kana kuti munoiziva sechii? Alright, isusu tichikura ndaiziva zvichinzi kana munhu akaurawa kumhuri yafiwa iyai kunogona kuita munhu anonetsa zvekuti vanotanga kufamba vafamba unzati ningi wenyu akauraya. Ndo pane nyaya pacho ipapo kuti tizoti ngozi handiti kazhinji kacho munhu anenge aurawa obva adzoka neukasha achiuya kuzonetsa vaya vamuuraya ndo inozonzi ngozi. Asi ndimbokubate zvishoma ipapo. Tinoziva kuti nekurarama kwatiri kuita kunoku nyika dzese bhaibheri rasvika ende rafamba. Shoko raMwari rinoti kana munhu achinge afa arova afa haana chaanoziva. So muri kureva here kuti kana munhu achinge aurawa ane zvaanoziva kuti azosvika pakunomuka ringozi zvinhu zvinofamba sei?